Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Bamni, murise. I'm right. Right. Aye, wamusi right. Wamusi right. Nikashoma kuti vana nika right. Yona. Andika. Yeah, no, paripo zita ndia. Zita nditwa Descend Chibwe. Descend Chibwe. Descend Chibwe, yeah. Descend and Chibwe. Chibwe. Yeah. Kumuja ndikupa Chibwe. Kumusha kusaka. Kumusha kusaka. Yeah. But manje nyaya iri pana apa nezita rako zvinenderana. Zvinenderane. Hazvienderani. Hazvienderane. Yeah. Andika. Right. Descend. Yeah. Nyaya yako yakatanga sei? Ini nyaya yangu inini matangira yakaita. Pane mukadzi akaninyenga. Ndiri ku South Africa. Ndobva ndadana naye. Asi aya akarooro. Mukadzi akakunyenga. Yeah. South African Mzulu. Okay. Yeah. Zvadaro. Takarara tese. Mukadzi uyu paakakunyenga. Iwe waitoziva here kuti mukadzi uyu? Obviously ndaitoziva. Yeah, ndaitoziva because aigara pa next door. Agara pa next door. Yeah. Ora ngatimbodaiso. Kunyenga kunoita varume vakadzi ndokuziva. Yeah, ndizvozvo. Paakauya kwaona achikunyenga akatanga kuti? Akangotiwo semunhu weku South Africa akati ndokumbirawo ndibetsere nechi ne 10 rand. Yeah. Ndati 10 rand. Ndokwanisa kukubatsira. Kana waita so. So chi. Ndinobvunza. 10 rand. Kana wanditengera bhiya. Yeah. Iwewe ndowakati ndokwanisa kubatsira 10 rand kana wanditengera bhiya. Mukadzi ndiye akati kana ukanditengera doro and then toita matrash. Iwe ndowaida 10 rand. Mukadzi ndiye aida 10 rand. Yeah. Ndobva wampa 10 rand. Ndobva ndamupa 10 rand. Ndobva next stage. Next stage. Ndobva atarira tese. Ndobva yebhiya yakapinda sei? Yebhiya yakapinda through handikumbira chi ma 10 rand. Yeah. Ndiye ndobva tazonzi chi? Ndobva tatorowana masini. Aya. Iyo Descend. Kuti akaya achikumbira 10 rand mukadzi. Yeah. Ndobva wampa 10 rand. Yes. Koye kuti nditengere mabhiya yakapinda sei? Through ngotaura ndi. Yeah. Ngotaura munobuda zvakawanda. Saka iwe ndowakati nditengere mabhiya yakati iye mukadzi ndiye akataura izvozvo. Akatengera mabhiya. Yeah. Ndobva wamutengera. Yeah. Ndobva ndarara tese. First day. But makawirirana sei kuzoti iwe kuzoti mukadzi wemunhu iye anonyaza kuti ndiri mukadzi wemunhu iwe uri kuziva makawirirana sei pakuzoti handiti neche chakaitika taitaura paFacebook. Yeah, ndobva zvakanyanya kutangira. Okay. Zvadaro saizvozvo. Mukadzi yanobva takaratisa ndiri deri chitu ndakati ndichobvawo kundotenga mapatsi emota yangu. Makarara kumba kwani? Uyu ndomwe mukadzi. Handizivi ndinoda kuti vakadzi vaviri vandakarara navo pa nguva imwe chete. Pa 1 week. Pa 1 week. Saka inini handichazivi kuti wakanibatisa nerukawo next door wangu here kana kuti ndi umwe wandakangosangana naye musango ndichingobva kundotenga mapatsi emota. Makasangana sei musango? Ndakatoti nditori munzira nditi. Iye ava kumashure kwangu. Ndobva ndoti yebudi. Mukira lokuze ne 20 rand yekutenga bhiya. Yeah. Then ndobva ndatochokawo paya. Ndobva ndatozama kuti nyaya uri kutaura iwewe vanhu mbotosukuinzwisisa. Ndobva ati nditokusii. Ndobva taenda tese. Katakaenda tese kumba. Ndobva Descend. Yeah, ndiri kukunzwa. Masangana. Uyabva ati budi ndicedi 20 rand. Yeah. Ndobva wampa 20 rand. Ndobva ndampa 20 rand. Haana kuda kundisiya. Akaramba aenda nekumba kwangu. Makatanga kutaurana kuti chi pamakazoona kuti apa muchatosiyana maitaura nyaya dzekuti chi because apa ngonudze nyaya kuti ndikuda 20 rand. Mukadzi akatoti handichadi kusara ndoda kuenda newe ndakuona unomwe wakanaka. Okay. Tasvika ikoko asvika akatowata pamubhedha akatoti ndoda iti yako yakapfeka. Zvadaro saizvozvo. Ndakatomuona nokutorara kwako pamubhedha kuti pane something chida kutoitika. Ndabva ndati ndichibude pashi. Ndobva ati ungabudi pashi ndogona kudini kukusungisa. Ndobva ndatoona kuti panapa panangashata panapa. Ndobva atorara pamubhedha paya akati uya. Zvadaro ndobva ndamboramba chichi ndobva ati ndokusungisa. Panapa havana patotosungwa zvishuwa panapa. Ndobva tora heti yangu
ne R20 iye ya zvadaro seizvozvo ndakabva ndarova direct andakana kuputirana tase ya ndomaitikira zvakaita ndo munhu 1 minute ndakarara naye ndisina kupfeka ya pavakadzi avo sa uyu wewe mukadzi wemunhu ndo wakatanga kurara naye ndio ndakatanga kurara naye asi pakambozonetsa because murume wacho akatozouya achiuya kwandiri achida kutonditema atimona nekalokuzini kaya kanobvisa mazenga ya kana machinge maisa mazenga chichichichi pane kasando kaya kanobviswa mazenga kaya akabata ikako achirova mukadzi wake saka ina nchazi aimurovera kuti because akaona mameseji anga achiti zvauri kutaura izvo kuti mari yebhiya chichichichi unofana kundipa R20 ya saka mameseji akabatwa ndo nyaya yacho namamira ndobva arohwa zvakaita setika kuti indiponeka gonera tinoona goneri papaire achisi chinhu izvi kana munhu atsamwa vanoshandisa zvipikiri vanosumudza lokuzeni dho iri munoona izvi madho injisi izvi saka ndakatamira pakadini paakabvisa madho injisi ese ndobva ndakwira pamusoro pedho hari asingasi dho riyari kuti raikwanisa kubatana nelokuzeni iri pamusoro ya ndobva ndatorova pamusoro pedho paya ndobva ndabuda pashi dho rakabva ramurova iwoyi ya ndobva ndatokwira pamusoro pake asi vamwe vangu vaivamo mukati vakatoudzwa kuti makangopindira nyaya iyi ndokwanisa kutokudanirai vamwe bosi aiva 3 ya ndo maitikira kata nyaya ini nekuti ndichaziva kuti saka ndipo wakabva watiza uyu ya ndipo vandakabva ndatiza anditi ya chichakatanga manje kuitika pauri chakazotanga itika pandiri chokuti muviri wangu wese waipisa uye ndakaita mapundu muviri wangu wese uyezve pabladha panga ndakatongototsva zvevhiki iyoyo takabatwa iyoyo ndizvo zvakaitika chaizvozvo ndipo after that mva waita sewaona kuti bhodhi iri yese irikupisa bladha yasungwa ndobva ndaenda kuchipatara saka ndiudza kuti handisi kuona kana chirwere chako kuti apa wakatodza kuti auyiwire ya ndobva vati hatisi kuona chirwere chako ndobva ndadzoka kuno kuzimbabwe ndakadzoka kuzimbabwe ndakaona vechikaranga wakadzoka munani muzimbabwe ndakamboendawo pana madzibaba mozi wakadzoka rini so far ndaone 2 years kuti ndichaziva kuti ndakadzoka rini ndinganyeva ya ndobva ndakuona madzibaba mozi ndobva zvaramba nevamwe vakawanda wanda chaira manje kuti bladha raramba rakabatwa here bhodhi yako kuramba ichipisa here kana bhodhi ndiyo yaipisa zvebladha zvakatoporera kuchipatara bhodhi ndiyo inopisa uye kufamba kwemabhora mabhora anenge achitofamba zvokuti tinogona kutoshawa kuti ndichiri munhu here kana kuti handichasi munhu ndinganyepa kuti ndingasanangura sei asi kuti mafambiro anoita andingoti rwaivhi oro hozhwe kana kuti nyoka ndomafambiro endinenge zvichiita ndizvo anenge aifamba ikukuza naitozwa kuti ndakatogara dai sezvi zvemagara ndakataita panapa naitozwa kuti pane zviri kutoitika pandiri uye bhodhi yangu inokwanisa kupisa kutoshawa kuti ndichiri munhu here kana chicha kutiitika ndozviri kuitika kuchikaranga kwawaenda vasi kubata kuti chirwere kuchikaranga anoti kwairo nyoka ndakafamba pakawanda vachitosvikona asi vakakonera saka nhasi ndobva asi vanzi kubata kuti rinyoka ya vari kubata kuti rinyoka votombotirai kundibatsira asi ndisi kuona chenji vabereki kutosvika pakundiudza kuti iwewe dhila wega nyaya iyi ndiwakaitsvaka saka kutosvika panapa wakaenda kuna vabereki uchibva kuti ya vabereki vakatokonewa nyaya yakaita sei wakavasvika uchivaudza kuti ndakavaudza kuti inini zvandakuzwa kenini zvasipo ya ndakafamba navo kuti vanhu vaiti runyoka saka vabereki vakabva vatoti iwe chizvionera nyaya yako wega ndobva ndadzokera South Africa ndobva ndandoshanda about 3 months basa rakambotonetsa zvototi ndaitoshawa kuti saka apa pandakurarama here kana kuti ndakutorarama imwe life zvadaro seizvi ndobva ndandoshanda 3 months ndobva ndadzoka futi kunoko
ndaitoda kunanga kuno kuharare asi ndaitaura nechi ndaitaura nasekuru pamafoni apa ndizati hatisi kukwanisa kushanda nemusosvondo ndakati no at least ndinde kuzaka ndindombondogara 2 weeks then ndizouya kana ndawana information yakakwana. Mukadzi wakatana nevakadzi vaviri 2 vakadzi chete anditi ya pane ro wakazongodzokera uchinoti shamari uripo wandakadzokera wakadzokera ndakadzokera wandakatanga naye uyu mukadzi wemunhu mukadzi wemunhu ndomba ndataura nemurume wake akabva abvuma paakabvuma wakasvika wakazoti chii wakati une murume ndakata kutumira vanhu wakatumira kunani ndakatumira amwe mafriends angu kuna une mukadzi kana kune murume kune kwaano mutendi chii ndakatumawo mafriends anga andiyawirana nawo ndakati ndikumbira mbonitaura nemuchinda yekuti chii ndakareswa zveshuwa saka ndokumbirawo kuti ndikubhadhare kana ndakanyanya kureswa zvakanyanya ndikubhadhare undisungunure pamurume abvuma paakabvuma kudaro haana kupedza 3 days anga atondiudza kuti hai bheta ufe handiizivi nyaya yako. Saka semunhu ndaingoramba ndichingova nepfungwa dzoti ndishande ndite sei nditsvake mari ndiende kwasekuritas ndozvo zvandaingotofunga izvozvo. Ndakambouya pana pagore rakapera ndakapromisana namudhara kuti chakutumira mari. Ndasvika panapa ndakasvika ndakabudisa $50 ndiye ndaiva ndakabata. Bwana mudhara vandiudza kuti hatina mari nokuda kuti mari dzedu dzawanda dzakatsakatika pasina change. Mandadzokera South Africa ndokwandiri kubva izvezvi mwedzi wakapera. Ndokwandirikubva. Uyu mukadzi makazombotara naye? Handina kumbozomuona. Kumuona? Handina kuzomuona. PaFacebook? PaFacebook handina kana mbotosangana naye kana kawani. Uyezve nhamba uyezve inokuzeni akaunti yake haichasi kubatika. Akakublock? Chero kuti zita rachona kuti ndichariziva karava rechizulu. Ndichariyewo chacho. Ndaimbotozama kutsvaga kune mamwe mafriends asi zviri kuramba ndisingatozivi kuti chii. Raishandisa panguva iyoyo? Raishandisa panguva iyoyo. Chendakadaro sichachisvika. Akaunti yake hachabatika. Ko uyu mumwe wakangosangana naye makazombonana? Handina mbozoona naye no. Asi kuti ninja ndinomboita sokunyumwa. Mukadzi wokupedzisira wandakasangana naye ane kamukadzi kana kaona kuti unogona ita iye unoda kuti haana kana kuda kuti ndipfeke condom uyezve nokuda kutaura kuti aida kundisungisa. Ndo imwe nyaya ndiri kunatsokutaura zvangu kuti unogona ita iye kuti mari yakataura ipapo haisi mari yakawanda R20. Wati ndakaona kamwe kanenge kadhati kainako kaikawo kasuspecta kana kuti kwawakufungidza nawo kuti uyu mukadzi anogona kunga asina kunyatsochenawo futi. Unhu hwakwe hwaakandishandisira ipapo ndo wandiri kuona kuti anogona kuita munhu aiva nerukava. Kuda kuti ndakamukumbira namba foni yake haana kuda kundipa. Ndikamukumbira futi namba yemba yake haana kuda kundipa. Saka ipapo inini handichazivi chana kukinda ndoda kuti vanhu ava vakangorerekera seti rimwe chete. Uye zvokupedzisira uyu kaiva ndonyanya kususpecta kuti zvogona kudaro ndoda kuti chii haana kuda kundibvumira nekondomu kumba akaita zvekundimanikidza. But iwe wakambomuti here mina ndipfeke? Ndakambotitraya kuita seizvozvo. Ndoda kuti mudheni matatu varika maita mumba mangu. Asi akaramba? Akaramba. But iwe chakangoita kuti uite chivindi chakadaro wangosangana nemunhu atina pamubhedha chivindi chakaita ndiite ipapo kuti chakusungwa ndo chivindi choga chandakangoona. Wapinda mumba akabva ukaramba ndoti wandiri ndinotokusungisa ndo chivindi choga chandakangoshandisa ipapo. Ndichitaura futi zveipapo pamunhu iyoyo munhu iyoyo ndaiona kuti wati wanorukawa because atimoona pakupinza lokuzeni handiti lokuzeni yasingatopindi. Yasingatopindi. Saka
saka wakazoramba uchingomanikidzira ndangomanikidzawo zvongodaidai but zvongotoshata pangotoshata vamapedza ndobva ati ndakuenda ya ndobva ati ndiraanda kuenda namba adress ndobva aramba namba ndobva aramba kuarea kwacho kwaunogara ikoko wanozombobvira usangana handinagara ndambotozosangana naye ya pakaipa pakashata saka uri kurarama sei ke nezvi ndangosarwa neoption 1 yepo pano ndo yoga yandasarwa nayo zvokuti ndaimbotoona hangu pabasa pandaishanda ka vanhu vasingaziti upenyu hwangu hwamira sei vanhu vaitouya kumberi kwangu vachitozama kuda kuita isingaiti asi ini nepfungwa dzangu dzandakurarama nadzo ka upenyu hwangu chacho chao ndandangotarisa kuti hapachisina upenyu saka ini pfungwa dzangu dzandandava nadzo ka ndandangoti chero munhu akada kuuya mberi kwangu at least ndinde naye pasi because handichisina imwe option pfungwa dzangu chachadzoka dzichasevenza popoka handichaoni nekurwadziwa noda kuti dambudziko ndava naro about 2 years nemwedzi dziri panapa dzi saka uchirwadziwa yanditorwadziwa saka uri vanhu vanouya kumberi kwako vachita sei kumabasa zviripo zvokuti unonatsomboona kuti imhepo dziri kusumuka ka munhu unogona kuda kudzingisa basa ya nezvimwe zvinhu zvisina nebasa saka inini neupenyu hwandakatarirana nawo ka tara ndangizama kufaitira kuti chii ndiwanewo mari diki iyeyo ndodini ndokukwanisa kubatsirwa because vashoma vanobatsira vanhu vasina chii usina mbobvisa mari dzandakabudisa ka dzakawanda kunyange mombe chadzi yadzoka ndava nemombe 5 asi zvamanje manje ka ndichitengesa handichisina kana imwe ende hapana ari kuzviona ende hapana kana ari kuzviona saka ipapapo ndanga ndangovangu ne1 option yekuti chero zvaita alright decent rega tizvisise kumatare tunzwe kuti zvinopera zvakaita sei mazuva mashoma ari kuteera tinovimba kana wakazotanga kubatsirwa pakaita change unenge uchitipa update kuti zvamira so ndinotenda handiti pakanaka wakati hapo mzuko mafara makadini kwakadii kumiri kumiri kuri nani ndimi nawo kauri wakuparirai chakuparirai kachifambishi chatiparira iwe nhau yako yekubuda pagirazi ndeyekunyanga mukadzi womunhu ka pagirazi rangu pari kubuda nhau yako yekunyanga mukadzi womunhu iwe handizvozvo wakatomuradza kuti mukadzi womunhu ndakaita nekuziva ukaita uchitoziva ndaiziva wakasangana naye kangani wakanyanga naye kangani kamwe chete wakaita bonde kangani nemukadzi womunhu takawani asi waitoziva kuti mukadzi womunhu ndaiziva murume wacho angaenda kubasa anonzi ani murume wacho unonzi sema komukadzi wacho zacho unonzi tapsen akazviziva here murume wako kuti wakanyanga mukadzi wacho wakazviziva akaziva kuburikidzira nei kubata machats pafacebook machats pafacebook waichaita mukadzi wako pafacebook okay kubva wanyengana naye mukadzi uyu ndikatarisa wanyanaro rukawo chii chikuitika mabhora anga ari kufamba kutaleka kusekenyedzwa uye masipima anongobuda time yese asi vanongoda pese pese plus muviri kupisa saka ifa saurati kusunungura vanyanga yoga ndaitokumbira kusunungura tokusudzura tani tokusunungura sei iwo mafungiro ako kunga tokusunungura sei handiziwo nzira yamungashandisa ene anotora murume wakanyengera mukadzi wenaye iyo ungatondondiuraya wanyanga ungasingachekufa ndisingati chipangwa yacho ndiwo kuSouth Africa
wangosingache ponyenga ya ndanga ndisingati ndinoda kuti munhu wakangaita like fambi even mafriends angu aimunyenga munhu yoyo mafriends akaidonyenga ya iwe ukatindinda saka mafriends akakuhwara we amafriends anga arwara ini chete ndakazobatwa nemurume wacho saka iwe ukazorwara nekuti murume wacho akabata iwewe ndobva akugadzira ndongofungawo sokudaro ena unomutora wenaye unopuwa mushonga panze unomubvumira unotaura naye wenaye vakatotiza handichambotomuwani munhu kumukadzi wacho handichambotomuwani vakatotiza vese vakaziva kuti akukwadza ndopakatiza ya kuno kuzimbabwe uri ndobva kusaka kusaka mabhora ako anoita sei mabhora anga anofamba like ndiri kufambiwa nechimwe chingoro kuyamiwa ozoita sei and then ndapedza kudaro ndozomiri wese kupisa saipa masipemu akutobuda masipemu akudingwa dzese chanobuda kangani pazuva azokunangitikavo kamwe chete wakarara here kana kuti wakasvisvinwa ndakasvinwa unotanga kunzwa kuita sei kusvika kumasipemu zuva kutanga kunzwa kupisa miri wese kunza chinyerenyere ya uye kana nditotara netoona achitofamba ratoende panzanopuwa mushonga uchane kutsako umwe 1 day uzopoumwe 14 days kudzava kuti toona kuti chii chatingaite kuti zvinhu zvakosumuka unopiwa mushonga uchaya nekurutsa wogopiwa umwe wekudya porridge for 14 days after that udzoka kucheck up tozoona to zvinenge zvaapapi uye zvimwe zvakuda kuitira futi ndezvipi kuti dambudziko riro ripera naika zvakanaka avaroingaveyo mabheri maoko sununguku uri vanhu Taura
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.